Makadi mhuri yeZimbabwe. Zita rangu ndinonzi Queen Memo. Vanondiziva vazhinji vanondiziva nekunzi Gogo Chioro. Ndinokuchingamidzai muchirongwa sei. Sei chirongwa chinobata zvakasiyana siyana zvinobata mweya nenyama. Nhasi tine musoro wenyaya unonzi Roora. Tine Dr. T vatasarudza kuona zvakakodzera kuti tinge tichikurukura navo tichisanangura nezveroora. Tine zvekare madzibaba Simba vatinavo pano. Taona zvakakodzera kuti tinge tiinavo pano tichikurukura kuti chii chinonzi roora. Zvakambotanga sei, zvakatanga nani uye zvinotibatsirei. Ndotanga nemi Dr. T. Chii chinonzi roora, zvakatanga sei uye zvakatanga nani? Ndingada kutanga kutsanangura ndichiti roora itsika yevanhu vatema. Pakutanga kwacho pakaoneka zvakakodzera kuti vana verudzi rumwe chete havagoni kuita wanano. Kureva kuti hazvanzi nehazvanzi havagoni kuita murume nemudzimai vachibereka vana. Saka zvakaonekwa zvakakodzera kuti rudzi rwavanhu vatema, zvikuru satingatanga kutaura tichifananidza netsika dzekuti munhu unoera mutupo wakati senzira yekuratidza kuti ndo rudzi urwu vanoera mutupo wakati. Saka havagoni kuroora mumusha mavo imomo, vanotsvakawo umwe mutupo rumwe rudzi kuti vagodi vagokwanisa kuita wanano. So roora itsika yekutenda mwana wavaridzi wamunei manotora kumuisa mumusha menyu kuti auye kuzokuzvarirai vana verudzi rwenyu. Zvakakosherei kunge vanhu vachiroorana, tingati muzvidzidzo munozvitorawo sei dokta? Zvinenge zvakakosherei kuti vanhu vazonzi varoorana? Ko vakangogarisana vasina kuroorana chii chinozoitika? Roora unova mucherechedzo wezvinhu zvakakosha zvakadzama. Hakusiri kutenga munhu. Vanhu vazhinji vanofungidzira kuti roora zvakafanana nokuti munhu atenga munhu. Kwete, hakuna mari ingava yakawanda zvakadini ingakwana kutenga munhu, munhu hagoni kutengeka. Asi roora inzira yekutenda, pachirungu tikati yokuappreciata kuti maita basa matipa mwana wenyu mwanasikana verudzi rwokwakati kuti azokudza rudzi rwedu. So mucherechedzo unokosha. Pachirungu vanoti symbolism, it's symbolic kuti munhu abvise chinonzi roora iri nzira yekutenda yekuappreciata vabereki vemudzimai kana kuti rudzi rwakabereka mudzimai wenyu. Ndiri kupanzwa dokta, ngatiti isusu handisi kuda kuappreciate asi ndoda kugara nemwana wevana, hazvigone here? Mazuva ano tinoona vazhinji vachizviita noda kwemitemo mizhinji netsika zhinji dzavanotoredzera kubva kunze kwenyika, maforeign cultures. Asi pachivanhu chedu mhinduro yangu kwamuri inoti kwete, hazvigoneki. Asi zvinoitika. Kuti hazvigoneki hazviri kuti hazviitike. Asi kana munhu achinge amanikidza nokutyora murawo iwoyo, pane zvinozoitika kwaari kuratidza kuti kuroorana kwavo hakuna kumira zvakanaka, uye mhodzi dzavanoburitsa pakuroorana kwavo hadzigoni kuzogara zvakanaka. Saka imi dokta muri kuti vanhu kunge vachiroorana itsika dzedu, itsika yevanhu vatema nemagariro edu, nemagariro evanhu vatema, kureva kuti pakaresheka hazvizofamba zvakanaka. Hazvizofamba zvakanaka. Regai timbonzwa, ndichadzoka kwamuri ndombobvunza kunemi madzibaba Simba vezvemweya kuti munoionawo sei tsika yekuti vanhu varoorane, zvinokosherei uye ndiani akatanga nazvo? Zvine basa here kuti vanhu vange vachinzi varoorana uye zvakatanga sei? Itsika yakanaka yamandibvunza, mubvunzo wamandibvunza munhu waMwari. Zita rangu ndichinzi madzibaba Simba wepaUNDJ pachitungwiza, ndichitungamira sangano reJohani Masowe Chishanu. Mutsika yekunamata kwatinoita isusu, tikadzokera padonzo rekutanga tinonzi kudza baba naamai. Kureva kuti kana tatosvika panyaya yekuti kudza baba naamai, kureva kuti ndimai vauya mumusha mababa vangu. Saka kana tiri kutaura kuti amai vauya mumusha mababa vangu, zvakuda pfungwa dzinodhonza, chete kutogona kurarama tisina pfungwa dzinoenda kumberi. Pfungwa dzisingaende kumberi kusaziva kuti tiri kubva kupi tichienda kupi. Muroora kana achinzi auya, pane pfuma inobviswa. Ngatiti pfuma iyi handisi kuda kuibvisa. Zvine zvazvinozokonzeresa here kuti handina kubvisa pfuma, handisi kuda kuzviteedzera? Zvine zvazvinobata here? Zvine zvazvinokonzeresa here? Ya, mutsika yedu isusu yekunamata
zvine zvazvinokonzeresa. Hapana munhu akamboenda kukasel kwakungonotora mota yemunhu ongoenda nayo unototeerwa nevts kunzi wakaba uri mbavha. Saka isusu mutsika yedu tine zvimwe zvinhu zvatira kungokambira zvatisingazive patsika. Kana tichitaura tsika tiri kutaura mutemo wedu wemuno munyika nemutemo wake Mwari. Munhu kana achinzi auya mumusha medu tine tendedzo yemari shoma shoma. Roora haisi nyaya yekunzi mazimari akawandisa, inyaya yetsika yekuti mwana wevanhu wamuda apo waendapo une kamaroka unoendesa azobereka vana ari pamba, haana kubereka vana ari pamba, asi nyaya yekuti abva kwashumba achienda kwamuseyamwa. Izvozvo zvakura kuti tine ukama hwatabatanidza wekwashumba newekwamuseyamwa. Taisa ukama husingazodzime. Ko kana takatorana chikwereti tine ukama here wakanaka watinenge tasungidzana? Panenge pasina. Mubvunzo wandanga ndichida kubvunza madzibaba ndewekuti zvine chekuita here nezvemweya kuti vanhu vange vachiroorana? Zvine chekuita here nezvemweya? Zvinacho. Ndepekudai isusu munhu kana tichinamata naye isusu tendedzo yedu ndeyekuti enda unoroora. Kana munhu asina kuroora yepo panozoita nyaya. Munhu nhasi akafa paakuda kutanga kudaidzwa wanatezvara, munhu akuda kutanga kuzonoroora chituna. Zvatova nezvikonzero kaizvo, zvatova nehondo. Vana vakutambudzika, vana vangu vachichema, vanodzamara wapinda maemotions anatezvara nemukwasha anga asina kurongeka zvake. Saka isusu tiri kuti tsika yedu inoita kuti chero munhu akazonzi afa muroorwa uya hapachisina mamatare ekuti vanhu vakusungitsana, munhu chituna chaakuramwa chaakusiwa pamusha, munhu ime makagara makabereka vana 10 muri mese makaita makore 50 muri mese. Takuona munhu watenge tichita kuti ndamai vedu vakusingosiwa, vana baba vemunhu vakuenda. Zvakutobisa dzimwe nyaya nezvimwe zvikonzero zvakutonetsa kuti vana havachacheme mubereki wavo. Vane nyaya dzekunzi tiri kuda zvakati, toda zvakati. Ko iwe munhu wemurume wadi kungorongekawo, kungozivawo kuti kana ndakatora mwana wevanhu ndinofanira kuyanana natezvara. Nyaya ndeyeyanano. Tiri kuenderera mberi. Ndiri kudzoka zvekare kwamuri Dr. Ngatiti isusu ini ndakadzidzawo zvangu ndaendawo hangu kuna naAmerica. Zvine zvichine basa rei kuti ndichingoroora setsika dzedu dzemuno? Regai ndinatsotsanangura kumhuri yeZimbabwe ndichidai. Chinhu chokutanga, roora harisi pakati pevanhu vaviri vari kugara vose. Roora chinhu chinobatanidza dzimba kana kuti mafamilies. Marriage is not between a man and a woman. Marriage iri pakati pemafamilies. It's families that marry, not individuals. Nokudaro kana imi mukati maenda kuAmerica muri an individual, munotora tsika dzokuAmerica motoda kuroora ini se individual, mune matobuda mutsika dzevanhu vatema sokutaura kwandaita kuti roora rino inzira yeku ngatidaiwo pane rwizi pakati apa. Uku kune nyika, uku kune nyika. Muruda kubatanidza nyika idzi kuti dziite nyika imwe chete. Chinhu chiri kudiwa apa chinhu chinonzi bridge. Ndo rinoyananisa vanhu kunyika iyi nekunyika iyi. Saka roora tinorifananidza nebridge rinounza yananiso pakati pemafamily akasiyana. Saka ndoda kutsinidza nyaya yekuti vanhu vazhinji vanotaura zvava muchitaura zvekuti kana ndiri ndoga ndikafunga ngoroorana nemukomana wangu kana nemusikana wangu, vanhu vane basa rei? Roora harisi pakati penyu imi, roora riri pakati pemafamilies. Itsika yekuyananisa mafamilies. Chinhu chokuti toda kupedzisa kutaura ndechekuti imi maenda kuAmerica, asi kana muchinge mafa hamuzvitakuriri bhokisi kuenda kunozviviga. You need mafamily members. Saka munhu identity yake haisiri individual sezvatinoreverwa nhema netsika dzekunze. Munhu is collective identity. Saka ndizvozvo ndiri kutenderana nemi Dr. Zvoreva izvo kuti kuroorana ndezvemweya ndizvo zvamuri kutaura. Zvoreva kuti kuroorana kune tsika dzedu nemagariro chinoduridzira kuti chivanhu chedu.
saka tiri pamwe chete. Ndofunga muri kuzvinzwira mhuri yeZimbabwe, matiri mana enyika ese kwamuri, kuti tina Dr. T namadzibaba masimba vataona zvakakodzera kuti tinge tiinawo muchirongwa chedu chitsva chinonzi sei, tinge tichipangana mazano sezvamunoziva kuti ini ndiri mazano seni mbuya Chioro, mbuya venyika. Nhasi ndiripo pano kuti tiyanana tichinzwawo pfungwa dzevezvemweya, madzibaba simba nedzadokta vezvidzidzo vese tinavo pano vari kutsinhirana nesu tese kuti aiwa kuroorana ichi spiritual, kuroorana ndezvemweya. Hazvingoitwe tiri tega, hazvingoitwe kuti ndawana shamwari yangu ndiperekedzewo ndakunoroorwa tiri vaviri. Zvinofanira kunge zvichizivikanwa nekwatinobva. Tichienderera mberi nechirongwa, madzibaba simba, munozvionawo sei kuti kana munhu uine shamwari yako mungori vaviri zvinoita here? itsika yakuitwa chimanje manje. Totongoramba tichinamata kuti dai Mwari iye Jesu atonga pane vanhu, nekuti vanhu tsika yekunamata vari kuita vachibuda zvishoma nezvishoma, nekuti munhu ari kungoti paari kungono crossa border akuMozambique kana aku UK kana aku Russia ari kufunga kuti tsika yemuno munyika yasiyana. But tsika yemuno munyika muno muAfrica tine tsika yatakaudzwa manamatiro nemararamiro tiri muZimbabwe. MuZimbabwe takadzidzwa kuti mune tsika dzakarongeka sevana vemuZimbabwe. Takadzidzwa kuti patinosangana kuri tinoti makadi, iso tiripo makadiwo. Vana vaitoti vakaroorana ukama neukama paitoiswa mombe yekucheka ukama. Yakanga iri nyaya yekuiswa kwemutemo wakasimba wekuti kana uri hanzvadzi nahanzvadzi zvambotaurwa nadhoko hatifanira kunge tichiroorana. Saka tsika yekuti munhu kana aenda kunze moroorana muri two zvakakosha, but hapana imba inongovakwa isina denga. Ndingadzokere zvekare kukumashure zvishoma ndichikubvunzai, madzibaba simba, ndokumbira kuzoti akazoti panofanira kunge pachiroorwa pachibviswa mari kana kuti pachibviswa mombe ndiani, uye pane mari here inonzi iyi ndiyo inofanira kunge ichiroora munhu, iyi haikwanise. Nyasai kundipatsanurira ipapo ndinzwisise. Right, zvakangofanana nekuti izvozvi handimuri kuona tiri panapa. Munhu ukatopedza kudya sadza itongori kodzero yekutoti mvura inofanira kutongomwiwa kudzosera utano muropa. Saka munhu wese apedza kuita chakanaka anotendwa. Itsika yekutenda kuti tanotora mwana wevanhu tamunza mumusha medu. Inzira yekuappreciata kuti tiri kutenda tine mwana mumwe watatora tichiunza mumusha medu. Saka kuendesa Roora, wamwe vanogona kungoti parudo kamari kashoma shoma, wamwe potaura kuti mwana wedu takazomuendesa madigiri ndezvako, kuti pakunzwi mwana wedu mutsvuku kana kuti mutema kana kuti ane madigiri kana kuti handiro donzo nderekuti tatorerana mwana achiuya mumusha medu. Saka mari shoma yatinenge taendesa kana yakawanda ingave mari, uyezve anenge achinyatsoti mari ndiri kuda mari yakati ndiani, nyatsopa tsanangurirai mhuri yeZimbabwe, nekuti tine vamwe vana vechizvino zvino vanova vari kurasa tsika dzedu nemagariro edu emuno, pamwe nekuda kwekuti ndine chitendero chakati, kwedu kuzvitendero hakuna kuroorana. Asi ndichirangarira kumashure kwese ndinoziva kuti kuroorana yakagara iri tsika yedu yemuchivanhu chedu chemuno muZimbabwe. Right, mutsika yake Mwari ngatiti munhu atakura 9 months tiri kuenda kunotenda kuna amai vakatakura 9 months. Akana iwo chero usingagaye hatina zvatingagone kubatsirana newe, asi kana uchibatsirikana uri baba unofanira kuzwa kuti amai vakatakura 9 months. Saka paya pamunoona pachinzi mari iri kuenda kuna amai, baba vakaitawo hanya yekuti mukadzi wako kuti azosvika pazera rekunzi akuenda kunowanikwa kubva grade 0, grade 7, primary level, A level, dzidziso yawapuirwa mukadzi wako kuti ozongotora akunzi mwana muchibhadhara dzidziso kana kuti haisi dzidzo, kuappreciata, kutenda basa rakaitwa nevabereki vemusikana. Saka madzibaba ndofunga ndiri kuvhiringika. Zviri kureva here izvo kuti isusu tinoroora nekuti ndiri kutenda kuti mukadzi wangu akachengetwa kana kuti akadzidziswa, kana kuti aiwa itsika inenge ichigamuchirwa nevari kumhepo? Ndombodzokera kuna dhoko. Dhoko, sei vanhu vachibvisa roora, chii chinoitirwa? Uye
anopiwa pfuma iyi ndiani kuyakasabviswa chii chinoitika? Ndiri kuramba ndichidzokura, ndiri kuda kunyatsa kuti mhuri yezimbabwe vakateerera matiri mana enyika vapanzwisise, nekuti vamwe vari kupatorera padenga dzokonoko matambudziko kwatiri. Regai nditange ndichiti mabvunza mubvunzo wokutanga muchiti imari inofanira kubhadharwa. Tsika dzavanhu vatema pasi chigare dzaitarisa yatingati unit of measurement yanga iri mombe. Mombe ndio saka muchiona mutsika dzavanhu vatema mombe dzichikosha kudarika zvipfuyo zvose, nekuti mombe ndio inoroora mukadzi. Ndio yanga iri unit of measurement. Right. Mati tokwandifaya sei kuti standard ifuma yakawanda zvakadii tichishandisa mombe seunit of measurement. Pachikare on average vana mai vedu vaitarisirwa kuti vanobereka vana 12, 12. Saka mombe dzaifanira kunoroora vana mai vedu ngatiti pachizvino zvino ini ndabereka mwana umwe chete, saka kureva kuti handichabvisirwa here mombe 12. Right. Chinhu chekubereka, tsika dzokubereka mwana umwe chete haisi tsika dzavanhu vatema. Zvinhu zvinyuwane zvakauya navarume. Kutorera chirungu padenga. Yamunoti family planning ine politics dzayo. But ndada kungotsanangura kuti mombe ndio yaishandiswa. Pandati 12 apa, handina kureva kuti madzinza ose aishandisa mombe 12. Ndangopa ina average. Vamwe vagona kuti 10, vamwe voti 8. Muri kureva kuti mimi dzinza nedzinza raive nepfuma yaro yaibviswa yakasiyana, kuti yekwamuseyanwa vanoti mwana wavo anotengwa anoroorwa nechakati, vekwashumba mwana wavo anoroorwa nechakati. Ndo zvamuri kuedza kutaura here naidhoko. Yeah. Pachirungu tingada tichiti the principle is the same. Asi chinosiyana itsika dzekuti namba. Kana nanhasi muri kuona kuti muri kuedza kuti mimi vanhu vaita udyire, vamwe vorega kuita udyire, nyatsoipatsanurai udyire. Kana namanje vamwe vanoita udyire, vamwe havaite chi, but standard yatataura ndeyekuti ndangopa maaverage 8, 9, 10, 11, 12. Atiti ngatiti isusuka inini ndazenge ndashanda ndatenga ngoro dzemoto dzakawanda, saka indoramba ndichingofira nekuti ndakabereka mwana umwe chete here. Papo tijegeserei dhoko. Ndoda kutanga ndatsanangura zvinoita kuti tizosvika pana mhinduro yemuri kuda chaiyo chaiyo. Chokutanga ndatsanangura kuti namba yemombe dzinoenda iprinciple, istandard. Right. Pada ndichitanga ne12 paya somuenzaniso dzinoenda dziri 12. Amai vane mombe yavo yavanopiwa inonzi mombe yeumai special. Kunyange vakafa mombe iyoyo inoenda kwavakadi kwavakabva. Right. Iri nzira futi yekutenda kureva kuti mombe iyi inoenda kwaamai. Ngatiti mai ava vapenyu havo vagere pamwe chete nababa vangu voti mombe handisi kuda tiende kumusha, ndini ndapiwa mombe ndoiurayira mumusha imomo. Chii chinoitika? Vanenge vasvora mudzimu yavo. Mambotaura kuti Roora spiritual ndezvemudzimu, nyatsopa jekeseri donzwisisa. Ndi mambotaura kuti Roora zviri spiritual. Rimwe nzira tingashandisa kuna vanoda kuita zvechirungu izi metaphysical. Chinonzi munhu makudzikadzika nemabhuku. Ndosaka matitireva mabhuku. Chinhu chinonzi munhu haisi nyama yatakabata iyi. Chinhu chinonzi munhu nyama iyi inoshandiswa kubereka mweya. Dhoko vakuti tange vakumweya handi yeidhoko muri kudzika nazo. So chinonzi munhu imhepo yaMwari iri mutumbi wenyama iyi. Saka muri kureva kuti kuroorana uku kana vanhu vachizviita nemarudzi zvoreva kuti tsika iyoyo yakaburutswa naiye musika vanhu ndomene. Ndibatsirei ipapo. Yes. Tsika dzevanhu vatema mukadziongorora zvakadzama hadzina padzinopikisana kunyange neBhaibheri. Saka ndinoda kutsanangura kuti kana munhu achiti decision yekuti munhu anoti imombe yedu, munhu haafani kutora decision pamusoro pechipfuwo chinorema chakafanana nemombe chabviswa sefuma seiye as an individual decision. Ndachida kuti ndibvunzewo, regai ndimbodzuka kune zvive zvemweya.
ngatiti isusu vanhu vanoenda munhu aenda kunoroora, pane here miteuro inoiswa, pane here chivanhu chinoiswa sezvindanzwa kuti its spiritual, kuti vanhu varoorane itsika dzatiri kutevedza kubva kumashure sekutaura kwaita Dr. T vati ivo kuroorana ka munhu anozosara osikwa asi chinotanga imweya, kureva kuti mweya ndiyo yatinenge tichifadza, kureva kuti vari kunyatsoreve nditsanangurirei muzvemweya imi munozvifambisa sei? Ndipo pandadzoka paya kuti tsika yaMwari zvinonzi kudza baba naamai mazuva ako kuti awedzerwe panyika. Patiri kuti kudza baba naamai tiri kudzokera kunyaya yaMwari. Kana tiri kuti tiri kudza amai, tingakudzera amai tisina roora ratakaendesa. Itsika yemuna Mwari kuti munhu kana akutoenda kutonoroora, inini mufundisi ndofana kunge ndiripo ndakubatanidza vanhu pavanenge vakushata paya. Handingachatise vanhu vasina munhu asingazikanwa kwana tezvara. Ndinenge ndachatisa tsotsi. Nekuti tine vanhu vari kungonoba vana vevanhu. Vana vavo vototsvaga zvichinzi mwana ari kupi? Zvonzi mwana akatizira. Akatizira kupi? Zvondozongoita zvomakuwa kunzi anenge ari paserapo ndobva akatizira. Saka ini ndisamufundisi anotungamirira vanhu. Vanoti ndotungamirira vanhu vapenyu. Nemunhu chero akafa nhasi kana ndiri ndainamata naye, ndinoudza Mwari kuti munhu uyu ndainamata naye aparara nyama taakuisa pasi, mweya wakuenda kudenga. Saka anofanira kunge achitambirwa nemweya mutsvene kudenga. Saka tiri kuti hatingazorarame tichifadza Mwari tisingagoni. Chatinotanga kutanga tanamata, kunamata kune mabasa. Saka ipapo ndototi tsike kutoti vanhu vari kugara vachiti hatiroorane. Vamwe vari kudaro muzvitendero zvavo vanoti hatibvisirane pfuma, chitenderano chavo kuwirana kwavo. Vamwe asi hazvizodzokere here kuti ndadaro hazvizodzokere here kumhuri sekutaura kwandambonzwa dhoko mune imwe nyaya yamataura yandibata kuti kubvisa mombe hakusi individual yekuti ndakabvisa ini ndiri kupa munhu wani. Ndaida kuti munyatsopapasana kuti ndichipadzinza ngatiti dziri 12 ndichapa dzinza rese here kuti uyu yake bamunini yavo bankuru yavo. Zvakanaka. Ndichashandisa nzwi rechirungu rinoti bloodline. Chikonzero chandiri kushandisira nzwi iri zvinoita kuti zviite nyore kunzwisisa. Bloodline ndo rinonzi dzinza rakabatanidzwa neukama veukama vedzinza. Mwana wese mukomana kana musikana unoita belong to that bloodline. So pfuma yamuri kubvisa to the bloodline yemwana wamatora. Asi muchibvisa hamusi kubvisa imi se-individual, it's your bloodline iri kubvisa pfuma richienda kune another bloodline. Saka zvoreva kuti bloodline ramukutaura iri rikusanganisira nechivanhu chedu here, nenyika dzimwe here, kana kuti handisi kunyatsonzwisisa. Mataura inzwi rakanaka, nyika dzimu. Kana tichiti munhu ndewe bloodline, zvakafanana nekuti hanomunoti rinonzi virus zviya zviya. Chamunoti virus. Chinhu chinonzi ngozi chakafanana nevirus. Kana ngozi yakaparwa inoparwa nebloodline, kwete nemunhu chete. Iwo chinge waipara waparira navamwe. Iyi nyaya ndofunga yakuda vezvemweya. Madzibaba Simba, ngatiti isusu imimi kuchechi kwenyu munokwanisa kurodza munhu, bloodline rinenge riripo here apa nyatsoti patsanurirai ipapo? Marudzi mairi atatora ka. Ndadzoka paya pekuti shumba museyamwa. Ndizvo ndaika? Ndizvozvo. Isusu tonzi tiri wemadzibaba nemadzimai. Asi tine nguva yatinoti tine patinogumira, tine patinoperera. Aiwa, ndiri kuona kuti ndizokubvunzai madzibaba Simba, ndezvekuti ndiri kuona pachizvino vanhu vanogona kutongoenda votongoti takunorodza munhu wekuchechi kwedu. Nyaya yataurwa nadhoku yandibata yebloodline, because ndiona nyaya idzodzo dzinozodzoka mangwana dzopindikwira, vanhu vakutsvaga ana achihoro we zvatidzokera. Nyatsopapatsanura ipapo. Ndo patiri kuti ndodzoka paya pekuti kudza baba naamai. Panyaya tinoti kudza baba naamai ndo kutanga kwezivo, kuvamba kwezivo ndo kutanga kwake Jehovha kuti apinde pakati pezvinhu zvese. Saka tiri kuti patiri kuti bloodline yataurwa nadhoko, tiri kutaura shumba museyamwa. Marudzi mangani? Maviri. Asi tiri rudzi rumwe chete kumweya. Kana taakuenda kumweya uku tiri rudzi rumwe chete, tiri rudzi rwake Jesu. Ndinovimba kuti nyaya iri kuda kuti ndidzokere futi kuna dhoko. Dhoko, nyatsopatsanangurai ava madzibaba vari kuti kana takumweya tese tiri rudzi rumwe chete. Ndiyo here bloodline yamuri kutaura?
ndinoda kuti titipesane navo mbijana kana tichiti tiro wokwamuseyamwa mati vamwe ndewekwane ndeveshumba marudzi maviri ayo ndizvozvo ndambotsenanga rufo chiti chatinoti munhu haisiri nyama mweya right saka zvinoreva chatinototi museyamwa hadzisiri nyama mweya ibloodline chatiri bloodline mweya inobatanidza tarisaimuone ndinombotsoka kubhaibheri ravo mukaverenga bhuku rakutanga ramateu rinotaura pamusoro pemadziteteguru ajesu chiri kutsanangurwa ipo paya paya ibloodline munoda kuandasenda kuti muzoziva